zvachizoendwa manje panapa pachizonzi the 2030 plan is now taking off. Paunoona kuti Sengezo Chabangu opindira panhu ve2030 oti now we are ready kuti aiwa ivo seopposition vachiuya vachizosangana pamwe chete nethe ruling party ZANU-PF vachitanga kuhwerengedza zvese kuti vachinanga ku2030. Sanapinda mashoko anonyatsokuonekwa panguva ino yekunzi aiwa panguva ino maZimbabweans apa mukaramba makanyarara munyatsokuratidza kuti we are not serious aiwa ne-our own future. Sanapinda mashoko abudanyarwa panapa ndobva subscribe walike kuti on the bell icon tipira panapa with the standard tinobuda tiona this news headline raburuka nabudanyarwa yachinzi the self-imposed Citizen Coalition for Change Secretary General Sengezo Chabangu has reached out to ZANU-PF to urgently cobble up a unity government with his camp, which will see elections being suspended for 2 years. Thomas Kobda panapa tokana Chabangu achiti aiwa ngatiite unity tibve tamisa ma-elections tomasuspenda for 2 years. Panapa tikuona kuti ma-elections atikuona kuti anofanira kuita muna 2028 they want to suspend them tozoonekwa muna 2030. Tikuona na the headline panapa rimwe chinzi Chabangu plot to help ED 2030 bid. Ndinofanira kuti ndo nhau iri kuonekwa panguva ino atiri kuona kuti opposition hatinyazokuzikanwa kuti Sengezo Chabangu agara simboti opposition imposter panapa akaiswa nethe ruling party ZANU-PF ari kubetsera the regime kuti atene zvari kuda atene 2030. Panguva ino tikuona maambitions avp Constantino Chiwenga ava kuchivhiringidzwa manje. Panapa tirikuona kuti in the last political meeting ED Mnangagwa anoyachara achiredusa kuti aiwa panapa mapegs anga aripo pane maallies avp Constantino Chiwenga aiwa ngachiredusiwa. Naho patirikuona kuti they've finalized vakaparadza anyone vese vakanga vari linked kuna vp Constantino Chiwenga they have now been destroyed. Ndopavakuya vachisa aiwa that law yekuti aiwa tireduce mapegs pane mavp Chiwenga allies. Panguva ino patonyatsokuonekwa kunzi aiwa Zimbabwe is a crime zone. Panguva ino yekuti Zimbabwe is a crime scene vanhu panapa vari kuchema and people now have been challenged. Zvamuri kuona ana Sengezo Chabangu vachiuya panapa vachiuya chiisa 2030 vachiwedzera 2 terms 2 years again pane the regime. What are we going to do as the country? Ina comment section medu zamafunguro enyu. So subscribe walike, turn on the bell icon.